Chumangurangura ndova ndichiyaura moyo wangu wautumbura ndaiti ndichachembera newe ndaiti ndichaparadzaniswa nerufu chipanunzera ndibve pano aya ndibve pano inina ndibve pano apana kwandinoenda chipanunzera ndibve pano aya ndibve pano inina ndibve pano apana kwandinoenda yakuparira parere nemamanga chena wakundicherukisa masikati machena ndoenda kupi musoro wadai kuchena chembere mukadzi ndaimbovawo wechena chinonaka chinosvika pakuperawo tsapata rukukwe asi yese ino kunyangara zvaro ndizvo zvarirido aisada mapasi anomuka anembo chipanunzera ndibve pano aya ndibve pano inina ndibve pano apana kwandinoenda chipanunzera ndibve pano aya ndibve pano inina ndibve pano apana kwandinoenda vana ndakabara 12 ndichitambura tese tiri vaviri ndairuvira kuchengeta iyo imuri kushanda kusvika runyaniriri asinasi wandibaya panorwadzaini undiudza ndichakufadzaini handichakunakidza se parira parere nemamanga chena wakundicherukisa masikati machena ndoenda kupi musoro wadai kuchena chembere mukadzi ndaimbovawo wechena chinonaka chinosvika pakuperawo tsapata rukukwe asi yese ino kunyangara zvaro ndizvo zvarirido aisada mapasi anomuka anembo chipanunzera ndibve pano aya ndibve pano inina ndibve pano apana kwandinoenda chipanunzera ndibve pano aya ndibve pano inina ndibve pano apana kwandinoenda vana ndakabara 12 ndichitambura tese tiri vaviri ndairuvira kuchengeta iyo imuri kushanda kusvika runyaniriri asinasi wandibaya panorwadzaini undiudza ndichakufadzaini handichakunakidza se chipanunzera ndibve pano aya ndibve pano inina ndibve pano apana kwandinoenda chipanunzera ndibve pano aya ndibve pano inina ndibve pano apana kwandinoenda ndibve pano aya ndibve pano inina ndibve pano apana kwandinoenda chipanunzera ndibve pano aya ndibve pano inina ndibve pano apana kwandinoenda ndibve pano kwandinoenda